of quiet rest, near to the heart of God, a place where sin cannot molest, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God. There is a place of comfort sweet, near to the heart of God, a place where we our Savior meet, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God. There is a place of full release, near to the heart of God, a place where all is joy and peace, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God, near to the heart of Makadi vana vaMwari ndokukwasai muzita raJesu. Toda kutenda Jehovha watiwanisa zvakare umwe mukana watinodzidza zvimwe zveshoko raMwari zvichizotibatsira mukati meupenyu hwedu iwo mazuva ano ekupedzisira. Musoro wenyaya watinawo pazuva ranhasi unoti wava namafuta vazokora. Ndo musoro watinayo pazuva ranhasi. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka vagotibatsira. Tisati tapinda mukati meshoko raMwari, nditenderei tiwane nguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba wedu muriko kumusha kumusoro kudenga, toda kukutendai Mwari nekuti muri Mwari unoshamisa mukati meupenyu hwedu. Kuuya zvakare Jehovha pamberi penyu tichishuwira sei Mwari kuti mutaure nesu pazuva ranhasi. Pane zvatinofana kudzidza iwo mazuva ano okupedzisira tararama. Kana Jehovha mataura nesu patiri kukutadzirai Mwari, pabudisei pachena mugozowanza nyasha mukutiregerera. Ndizvo tigonakira kuti pamuchadzoka muchititora nenguva pfupi pfupi
mazita edu agowanikwa akanyorwa mukati mebhuku youpenyu. Mazita Mwari wekudenga tinoisa kuverengwa kwebhaibheri pana Deuteronomy chapter 32:15. Taurai kwatiri Mwari sekudisa kwemweya wenyu. Mweya mutsvene ugomira nesu patichadzidza. Mazvita tinokunamatai muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Andei tose ngativhurei mabhaibheri edu pana Deuteronomy chapter 32 verse iri ya15. Ndichaverenga kunoku. Inoti iko, asi Joshorina wakazokora ndokupfuura, iwe wakakora wakava mukobvu ukava namafuta. Zvino iye akarasha Mwari wakamuita, akazvida akazvidza dombo rakamuchengeta. Saka muchaona kuti iko pfungwa yatoda kudzidza pazuva ranhasi iri kubva pavhesi yaDeuteronomy 32:15. Pane karekta iripo kana kuti zita ramanzwa rataurwa apa rokuti Joshorina. Regai ndikutorei zvishomanene pazita iroro. Imwe nguva vamwe vangarashika paticharamba tichiritaura. Joshorina kana kuti Joshoren nemuchirungu raiva zita ramadunurirwa raipiwa vana vaIsraeri. Izita ravakapiwa navanhu vaivapoteredza, vaivatenderedza, vaivona izvo Mwari zvavaiitira rudzi urwu. Saka kuti Joshorina kwaitara kuti iko the upright one, kana kuti uyo wakarurama. Iriri inzwi ramadunhurirwa rapiwa Israeri nekuda kwekuti vaona zviri kuita Mwari uyu. In fact, pana chapter 32 yaDeuteronomy iyo yatiri kudzidza, vamwe vanoverenga zvakanaka vanobudisa kuti iko yakapiwa musoro wekuti the God of Jeshurun. Saka mukabva apa pana verse 1 muchidzira nayo sokuverenga kwamuchazoita kana kwamuri kutoita, muchaona kuti rwiyo rwapiwa naMozisi. Mozisi asvika mazuva okupedzisira ake, asvika mazuva okupedzisira pachapter 31 kumashure apa bhishoma, unounganidza Israeri yose unova Joshorini. Ndokubva amuunganidza pamwe chete, ndokubva asimudza mukomana unonzi Joshua. Unovapa chaji yekuti iko, onai vana vangu, inini ndachembera. Imwe nguva mukati meKenani handisi kupinda sekutaura kwazvaitwa naJehovha. Asi ndisiri kupinda, ndoda kukupai chaji. Unotora vana vaIsraeri ndokuvapinza mukati mekambo kaanonyora. Asi aripo papo Mozisi achinyora kambo kake, chaangaita mumashure kutora Joshua ndokumuzodza, ndokutaura Joshua kuti wewe Joshua mwanakomana wanani, ndiwo wava kupinda navana ava Israeri, the upright ones, mukati menyika yeKenani. And Moses paanonyora apa, Canaan was just in sight. Angatova mazuva okupedzisira vakupinda mukati menyika yechipikirwa. Saka pana chapter 32 manje upanobuda dingindira rekuti he was the God, iye Mwari uyu, of Jeshurun, wakava Mwari waIsraeri. Zvaireva kuti kudiniko, Mozisi wanga ari kubudisa nhoroondo yamafambiro achivatora vana vaIsraeri ava, achivataura kuti garai pasi vanangu, ndiko kuyauchidzirai kwatakabva nekwatiri kuenda. Saka Mozisi unotora mukana uyu pana chapter 32 wekutaura pachena kuti Jehovha uyu wakatiitira zvinhu zvinooneka zvakanaka. Ndiye Mozisi ndinoona achivadzora mashure, achivatora mabudiro avakaita mukati meIjipita. Apa taita pana Exodus chapter 12 unovatara kuti hatisisu here taikanyiswa zvidhina novuswa, tichikanyiswa zvidhina namate, hatisirisu here takafamba naJehovha akatibudisa ipopaya. Faro achivhunza kuti saka zvamuri kuda kubuda moda kubudirei? Asi Mwari akataura kubudikidza naMozisi, akatitaurira Faro, umutaurire kuti chatiri kubudira kubva panyika yeIjipita tiri kuda kundonamata Mwari tiri pakasununguka. Saka thimu yekubuda mukati meIjipita yakanga iri yekuti vari kuda kundonamata Mwari, ndokufamba navo ndokuvabudisa zvakanaka. Vanosvika paRed Sea manje pana 14:14 yaExodus, ipo paya vaomerwa. Faro asara achizofunga zvimwe, ndokuvadzingirira, ndokufamba navo. Avadzingirira ndokusvika paRed Sea, vanoti vachicherechedza vari paRed Sea votarisa gungwa riri pamberi. Mumazuro Faro ari kuuya zviri very hot,
kunonzi pakadaro 14:14 inotaura kuti iko Jehovha wakataura naMozisi akati aiwa mira wakasimba, and see one thing that I will do today. Kunonzi iko Red Sea yakapamuka, yapamuka vanopfura nepapa, anitori nguva ipapo tomanya ndotati fambe vakafamba pakaoma vanosvika pane imwe nzvimbo pamara, vasvika pamara Jehovha zvakare ndokuzviita nekuti pamara paiva nemvura yaivava, saka Jehovha ndokuzviita zvakare ndokuita kuti mvura itapire, ruri ruoko rwaJehovha. Handikangamwi pavakasvika paMaribha mani, vasvika paMaribha mvura yashayikwa yokumwa mani. Jehovha unomirana Jeshorina, unoti mukati medombo ndomunobuda mvura. Handikangamwi paElimu vasvika paya pamusoro pemvura vakasvika pamvura yaitapira kupfuura dzimwe mvura dzose. Jehovha apindira zvakare. Inzwai vana vaIsraeri vachifamba kudai Mozisi ari kutaura nhoroondo, hembe dzavo dzaisabvaruka, shangu dzavo dzakaramba dzakadaro. Mozisi ari kutaurira vana vaIsraeri vakagara pana Deuteronomy chapter 32 kuti iyeyu Mwari uyu ndiye wakatiitira zvamazviro kwazvo, musazomukangamwa kana mukapinda mukati meKenani. Asi pana chapter 32 papatiri pavhesi ya 15 manje ndo patakuuya manje pabva panzi ipo, asi iyeyu Jeshorina uyu iyeyu Jeshorina uyu wekuti dzimwe ndudzi dzose dzichiona Israeri achiitirwa naMwari zvinhu zvakanaka dzaishama dzichiti kandi vanhu ava itei pipi yavanhu vanoti iko vachizvifambira havo zuva rachindonyura kana richitanga mana inongonaya. Dzimwe ndudzi dzichiona dzikati vanhu ava vanhu vakaita sei. Dzimwe ndudzi dzakavatarira so dzichiona Jehovha zvavaivaitira, svika ndudzi dzazoti vanhu ava vana mwari waJoshorina, vachireva iyeyu Joshorina. Asi chiona zvakazoitiwa naJoshorina manje. Joshorina wakazokora akava nemafuta. Joshorina akazvidza Mwari. Mukazoiverenga pana Hebrews chapter 3 man pavhesi 16 rinotaura kuti kondiani wakazotsamwisa Jehovha. Havazivi ivava here vakaudzwa naJehovha asi vakamutsamwisa. Chapter 3 yaHebrews verse 16 muchiverenga zvakanaka vakazosvika pakutsamwisa Jehovha, wakakora Joshorina charuma akava namafuta. Toda kutenda Mwari. Right, Joshorina akazokora zvichireva kuti akambotanga asina kukora. Ngatimbodzokerai kumashure nenyaya yaJoshorina. Rangarirai kuti Israeri akanga ari muranda mukati menyika yeIjipita. Israeri waitambudzika mukati meIjipita achikanyiswa zvitinha namate, achizvipisa novuswa. Waitambudzika, anga asina chinhu chaiyemurika mukati menyika yeIjipita. Israeri unochema kuna Jehovha. Mwari unonzwa Israeri, obva atuma Mozisi kuti Mozisi enda kuIjipita unodzikinura Israeri uende navo kuKenani. Mozisi unoshanyira vana vaIsraeri mukati menyika yeIjipita, unovabudisa mukati meIjipita. Mwari unoita minana yakakurisa kumberi kwaIsraeri. Mwari chimwe chinhu chaanotanga kuitira Israeri ndechekuvayambutsa paRed Sea zvambotaurwa. Joshorina achiona achiyambuka Red Sea kumadziro imvura paari kufamba pakaoma. Joshorina zvinomushamisa. Joshorina achiyambuka Red Sea Mwari unomunayisira mana. Titosera Mwari. Joshorina achiona mana ichinaya kubva kudenga, achitanga kudya chikafu chinobva kumusoro kudenga. Joshorina zviri mumaziso. Mwari unofamba naye Joshorina achimubuditsira mvura padombo, achishandura mvura inovava ichiva mvura inonaka. Zviri mumaziso aJoshorina. Pati dambudziko heri hanzi Joshorina wakazokora nezvinhu zvaakaitirwa naMwari. Tikadzoka kumusoro kwacho, is it verse 18 yaDeuteronomy chapter 32 inotsanangura kuti taibuditsa mafuta padombo romusarasara, ndakakusutisa uchi runobva padombo. Zvichita kuti zvinhu zvakaoma. Mwari waipa Joshorina chikafu. Joshorina achitambudzika but aiwana chikafu chinobva kuna Jehovha. Tererai munzwe vana vaMwari. Pane dzimwe nguva Mwari dzanotiitira zvinhu zvakanaka but tobva takangamwa Mwari wakatiitira zvinhu zvakanaka. Joshorina akafungidzira kuti zviri musimba rake kuti awane zvinhu zvaaiwana asingazivi kuti zvinhu izvi zvinhu zviri kubva kuna Jehovha. Joshorina akasvika pakukora ndobva arasha Mwari wake. Rangarirai vana vaIsraeri vari mukati merenje vachifamba, vanosvika kunamata zvifananidzo,
vanokangamwa zvakanaka zvavakaitirwa naMwari. Rangariraiwo vana vaIsraeri vachifamba mukati mewilderness, vanosvika paShitimu, vanoita upombwe, vanokangamwa zvinhu zvavakaitirwa naMwari wavo. Saka Mwari uri kuchema kuti Jeshuruni, ndakakuitira zvinhu zvakanaka, ona zvose zvandakakuitira, wandikangamwa nei? Wakuvimba mukati mesimba rako. Saka dai Mwari atibatsira vana vaMwari. Mwari vatiitira zvakanaka mukati megwendo gwatiri kuita izvezvi, mukati megwendo gwatiri kurarama. Tine zvakanaka zvatiri kuitirwa naMwari, tine zvakanaka zvatiri kuona mumaso medu, but tiri kuzonokora tobva tarasha Mwari. Chimwe chivi chaSodhomu, hama dzangu, ndechekuti vanga vaine idleness yakawanda, vaine chingwa chakawanda. Teererai munzwe vana vaMwari, chikafu chikawanda ukasashanda, rangarira kuti ucharasha Mwari wake. Israeri, Sodhomu, ari mukati meSodhomu, vanotadzira Jehovha, vakutofunga kuita upombwe nevamwe varume. Nemhaka yei? Varume vacho havana zvavaiita, vaingokwera vakagara. Saka chinhu chavaingofunga kungotadza. Saka dai Mwari achibatsira vana vaMwari. Unonyorera Israeri Mwari pana Deuteronomy chapter 8 vhesi ndera 10 kuti panyika yauchazopinda ndikazokuropafadza nechikafu, usarege kurangarira Jehovha Mwari wako, usaregedza kubva pana Mwari mushure mekunge ndakurangarira. Teererai munzwe vana vaMwari, nezvakanaka zvatiri kuitirwa naMwari, ngatiregedzei vana vaMwari kurasha Jehovha Mwari wedu nezvakanaka zvaari kutiitira. Zvakanaka zvaari kutiitira zvofanira kutipa simba rekuramba tichimunamata mukati meupenyu hwedu. Jeshuruni wakazokora, Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatitungamirira. Now tikatarisa pfungwa yekukora kwaJeshuruni, kukora hakuna kushata. Jeshuruni haana kushata. Chakashata combination yekukora naJeshuruni. Now tikatora zvinhu izvi, kukora kuna Mwari, Jeshuruni akamira ega, all is well. But when God decides to bless, the problem is upon the person who's blessed more than the person who gives the blessing. Mwari haana kushata paanokodza munhu wake, asi problem inouya pakukora kunozoita munhu. Now Jeshuruni tichitanga nhoroondo yedu, Kumalo ambotaura akati varume ava vakaitirwa zvakanaka naMwari. Pfungwa yaMwari yekuita zvakanaka ndeyekufarira vana vake sezvo vari baba vedu. But the problem comes upon the person given the blessing. Ndambofunga pfungwa yekuti tichidriver so panoitika accident, purisa hauyi kuzobvunza motikari kuti chinyi chaitika, anobvunza ari kutyaira motikari. So the car has no problem, but the operator of the vehicle is the one who causes the problem. Saka nyaya iri pamakomborero vanhu vaMwari hakusi kureva kuti munhu akakomborerwa ane problem, but the problem iri pane munhu wati areceive a blessing. Saka at times it is better kuti upinde denga uri murombo pane kuti uite upfumi urase denga zvachose. Now pane pfungwa inobuda pana John chapter 21 verse 6. Jesu anoti achisvika so anosvika vakomana vari kuredza hove avo, vari kuredza vashaya usiku hwose, obva vati cast your net to the other side, vachikanda manets avo to the other side. Zvinonzi vakabata hove dzekuti utava hwakasvika pakuda kudambuka asi hauna kudambuka. Now the miracle indambosiya yehove, but now miracle yeutava usina kudimbuka. Now munhu waMwari paano receive my blessings, it is deception yenet inokwanisa kubvaruka nemhaka yekuti yawanda fish, but vakakomborerwa vasingaguri utava varopafadzwa naMwari. Now problem inoitika nemunhu akakomborerwa so anotanga kufunga kuti anoziva kudarika Mwari, anotanga kufunga kuti ari more busy kudarika Mwari, utava unenge wakudambuka. Now Proverbs chapter 1 verse 32 inoti the elevation of a fool to riches causes his distraction. Ukapa benzi mari ndopa unoona kupera kwa upenyu hwaro. Now problem ine mukristu wanhasi waane tumari ndosaka panonzi ngatina matei iwo unoona nga vari kuwaste time nemhaka yei Jeshuruni waona mafuta. Na unotarisa kuti problem yaunayo yaunoonererwa netumari twako paunoti ingana ndiri kutaura, listen to me. Why? Because I have the riches. Jeshuruni wava namafuta. The reason why muchiti kana nguva yachechi yakwana munomboti chibotivayuka mukanguva muri kunyanyomhanya, we need some free Sabbaths, we need some free time at church. It is because you have waxed fat. Now ndakamboenda pane imwe car sale so paiwaxiwa motikari. Now the process of waxing a car means kuti wapedza kugeza zvimwe zvese. So this is an added advantage. It's an exclusive right to wax your car and make it look beautiful. Saka parimunzi Jeshuruni waxed fat, parimunzi God
gave him an extra blessing over other people. Ndosaka vanhu vaiti vakatarisa so voti mwari waJoshuruni akanaka mani. Vaiti vachiona zvinhu zvichiitwa so. He had waxed fat because God had given him unmerited favor. Now problem, we love the God of favors, but we hate we love the favors, but we hate the God of favors. Tinonakirwa nezviropafadzo zvaMwari, asi tinokanganwa Mwari wacho atipa zviropafadzo. Now haipereri pakuti akazokora mucharuma. Inonzi he waxed fat and kicked. Pakukava pakwakufarisa munhu waMwari. Akati akuropafadzwa naMwari so akutanga kuona kunge anoziva maningi so akutanga kubana Mwari anomupa zvikomborero. Now ndinozviona pane mwana mhanimi, mwana anotanga achiyamwa pana mai vake so achifara so tumazino patinobuda so pana anoita mazhavuzani oruma mai vari kumupa chikafu. Now problem yaana Jeshuruni waakuita kunga mwana mudoko uyu waakupiwa mukaka ana mazino akufunga kuti akuziva kudarika munhu amupa mablessings. Usina mari munhu waMwari, you had no plan in life. Wanga usina nzira yekutsvaga mari, but God has given you providence. Vakupa mari for the betterment of his word, but iwo wakutofarisa nemari yawakapiwa. Joshuruna wava namafuta. Now ukatarisa nguva iyi vanhu vaIsraeri vanga kutonamata zvimwe zvimwari. Now what do you dedicate your time to? Ndo zvimwe zvimwari zvako izvozvo. Kuti unopedza iwo unopedza movie yese 3 hours uri kuona, asi mari idzo ikangosvika pa 1 hour wakuti muparidzi anga ari kuboha. Joshuruni wakazokura. Who is your God? The person you dedicate your most time to, that becomes your God. Kana uri pedza nguva zhinji uri pakutsvaga mari pane kutsvaga Mwari, mari ndo wamambo wako. Kana uri pedza nguva zhinji uri pamukadzi wako uchitadza kutsvaga Mwari, mukadzi wako ndiye Mwari wako. Joshuruni wakora, wakazofarisa kwakubana munhu akamupa mablessings. Saka munhu waMwari tenjera kuti wakora, if you don't control your appetites you will end up kicking the God that blessed you. Joshuruni ava namafuta akakanganwa Mwari kwakubva abana Mwari wacho. Nauka idzidza nyaya yatiri kudzidzai inyaya inoita unge idiki asi inyaya iri serious. Chimboteerera zvakanaka. Deuteronomy chapter 32 verse 15 inoti asi Jeshuruni wakazokora. Inzwa kutanga kwevhesi iri kuti asi Jeshuruni, kureva kuti before asi kwanga kumbori nestate yaJeshuruni. Saka word rinoteera asi nderekuti wakazokora. Saka nditendereivo kungotsanangura zviri nani zviri pachena pavhesi. Before asi Jeshuruni anga asina kukora. Saka bhaibheri riri kuti Jeshuruni wanga ari mutete asi Jeshuruni wakazokora. Jeshuruni haana kutanga akakora, wakatanga ari mutete. Inzwa richienda mberi rinoti ndokupfuura zvino iye ainzwa zvino iye Jeshuruni manje zvino iye akabva aita sei, akarasa Mwari wakamuita. Navo vanhu vaMwari ndongoda tidzidze apa tive nenguva yekunamata. Inzwa verse 15 iri kuadresa muchinda anonzi Jeshuruni. Varume Jeshuruni ndiani? Jeshuruni ndiIsraeri. Israeri ndiani? Enda unodzidza vaRoma chapter 3 verse ya2 uchidzika nayo inoti ko pane here a difference between muIsraeri nemuGreek. Zvikanzi unto them were committed the oracles of God. Saka ukatarisa Jeshuruni uri kutarisa mboni yeziso raMwari. Kana tichitarisa Jeshuruni tiri kutarisa vana vaMwari. But bhaibheri riri kuti vana vaMwari vakazokora ndo vakabva varasa Mwari. Amupo izwa vhesi iri kuti Mwari haana kurasa Jeshuruni, ndiJeshuruni akarasa Mwari. Kureva kuti Mwari paaita kuti Jeshuruni akore, it was an expression of his love towards his children. But vanhu vagashira zvavapiwa naMwari, vanhu vakakanganwa ndokurasa Mwari wacho. Inzwai vanhu vaMwari, kana paine chinhu chinotyisa pamberi paMwari, kurasa Mwari akakupa zvinhu zvacho. Kukugutisa zvekukanganwa kupa chikafu ndo zviri kuita Israeri. Saka ukachidzidza manje nyaya Mwari
ane mukana kana kuti Mwari has an order to take stock take yezvinhu zvaakakupa. Inzwai vanhu vaMwari, mumwe musikana achinyora mumwe bhuku inonzi Ministry of Healing, ukadzidza 275 anoti money is a trust that comes from God. It is not for us to expand and to expose our gratifications that are full of pride, but in the hands of a Christian, it is food to those that are hungry. Inzwa, zviri kunzi Mwari akakuropafadza kuti ukore, ari kuda kuti ukodzewo vamwe. Mwari akakuitira zvinhu zvakanaka, ari kuti kana wakora chiitawo kuti vamwe vakore. Ndosaka Ezekiel achiti, you once were thirsty, but makamwa padzive riri Kristu. Now you are fountains that are overflowing to others. Kureva kuti hakuna munhu anogona kuitirwa zvinhu naMwari kuti agute agare mumba make, asi Mwari anokomborera kuti vanhu vagone kukomborerwavo. But chanetsa ndiJeshuruni akora akakanganwa Mwari. Inzwai mama, ndiri kuti mota yamakapiwa naMwari haizi yenyu yekuenda kunonakirwa kumafaro nekuti chembere nenherera nezvirikadzi padzinowirwa namatambudziko dzinofanira kuwana mota yokukwira vasingabhadhare peturu kana mari. Iwe nhasi wovabhadharisa wazokora. Saka ukadzidza musikana achitsanangurawo ari kuti money in the hands of a Christian, it is food to those that are hungry. Tererai vanhu vaMwari, mazokora stereki zvekukanganwa hama dzenyu. Makakura muchirera mubhurangeti 1 imi. Nhasi wazotenga 2 in 1, vakafuga 2 in 1 vanorisvibisa, wazova namafuta, wakukanganwa Mwari. Let me tell you munhu waMwari, Mwari is going to ask you musi wejudgment, gumbeza rawakatenga ndakupa mari yacho rakafugwa nani, kana rikashaya akafuga, you will be answerable before the Lord. Wazokora wava namafuta. Terera musikana, pawaitsvaka murume woku anokuroora, wainamata every day, musi wakakumisa murod akaenda newe kwatete, hauchina chinhu chinonzi munamato, wakora wava namafuta. Wakanganwa. But ndakanimbokudza unhu hwaJesu ka. Unoziva unhu hwaJesu ndehwekutarisa mastates avanhu. Chimborangarira kapaipa Jesu achienda kuchechi, kwakupfuura nepabedside, kwakuona mukomana anga asina utano, zvikanzi koshamari, chii chaunoda kuti ndikuitire? Nemhaka yei? God is able and God always takes a stock take yokubvunza kuti ko vanhu vaMwari zviri kumbofamba sei. Vana Peter vakasvikirwa vachiredza vanhu, zvikanzi komabata here vakomana, chikonzero Mwari ane hanya nestate yako. Tererai mama, maimbokasika kuuya kuchechi, but nhasi hamuchakasiki kuuya kuchechi. Mwari one day achakubvunza. Chinzi 50 verse 21 ibhuku dzamapisarema dzinobva dzati vakomana, imi makazviita imi. Ndobva ndaramba ndakanyarara, mukafunga kuti ini ndakafanana newe. Unoziva ndaiverenga imwe version, handizivi kuti yakanyorwa nani, inoti makazviita ndikaramba ndinyerere, mukafunga kuti ndiri mwana wamai vako. Mwari ari kuexpressa kurwadziwa kuti don't take my silence as my ignorance. Akakutarisa so Mwari utazorikuita itako, but Mwari ari kuti one day ndichazvirondedzera pamberi pameso ako. Tererai vana mama, mazokorerei kunhasi zvokukanganwa munhu akakuitai? Makanganwa sei? Mama makanganwa sei nahanzvadzi yangu? Ko wakanganwa sei? Inga paipai waimbopfeka zvakanaka wani. Chiko chauda kuti nhasi ufambe usina kupfeka? Chiko chakuda kuti unamire nokuposhera zvinhu kumeso? Wakanganwa here Mwari akakuitira zvakanaka? Uchikura wani, white I pledge allegiance to the Bible, God's holy word. I will take it as a lamp unto my feet, a light unto my path, and hide this word in my heart, that I may not sin against God. But this Bible has been replaced by Netflix, has been replaced by zvinhu zvenyika. Ko wairipi antebe waimboimba kare? Wazokora manje. Wakora. Kuchechi waikasika shamani. Zvinhu zvisina kumira, uchiri kurangarira uri bachura. Usina kana chinhu, poto nespunu nekapu ndozvaiva mumba mako. Waibata Sabbath school iwewe, Sabbath school meeting yamaticha waibata. Musi wakangoroora, nhasi wakudhiraivha kaHonda Fit nepaDivine ndopaunosvika. Wazokora wakangama. But let me tell you, one day Mwari
he is going to ask you, ko zvinhu zvangu zvakafamba sei? God needs an answer. Teererai vanhu vamwari. Vanhu unoziva kuti chakaita, unoziva mukadzi waLoti ka. Vanhu vakubuda muSodhoma. Akatoraswa akaguta nezvinhu zvaMwari. Hamuna kundinzwa? God blessed them. Even though vavari pavari. Ndokubva vatobika vakatopaona ngirozi dzikadya. But vakaraswa vakaguta zvinhu zvaMwari. Ndosaka page 90 yePatriarchs and Prophets ichipopota kuti we have turned the blessings of God into cases because we have focused our attention upon the gifts instead of the receiver. People are meant to be loved and things used. But today we are loving things and people are being used. And God is saying, one day I am going to ask you. Marachabvunza. Remember the Sabbath day to keep it holy. Wawana kabasa kako. $200 sama ndo ingaita kuti utyore mutemo waMwari. $200. Wazokora. Wavana mafuta. Wakora. Saka vhesi manje iri kuti ndiye akarasha Mwari. Mwari haana kumurasha. Vanhu vaMwari, let's be careful kurasa Mwari pazvinhu zvedu nemhaka yekuti tazokora. Tava namafuta. Teererai vabereki, teererai vana baba, teererai vana mai, teererai vana. Tarakora tarasa Mwari. Taizikamwa nokumira pana Mwari. But takora, we are living in the world, being people of the world. When God is calling us, come out of here, my people. God needs a people. Takora tava namafuta. Iwa ibepo rakagadzirwa kuimwe nyika mani rawakuoneregwa naro pamberi paMwari kusvika paextend yekumunyima tithe yake. Wazokora wava namafuta. Vakomana ngatipotaura navarume. Varume vanhasi vakora vava namafuta. Rangarira mazuva iwewe awadanana nomukadzi wako iwewe murume. Musina chunhu muri mukati meka one room. Musingavati musina kunamata. Musingavati musina kufunga pamusoro pezvaMwari. Asi kezvinezvi Jehovha wakazokuropafadza nekuda kwaDeuteronomy chapter 28 verse 12 akaropafadza mabasa amavoko ako. Up to this very moment hauchagoni kukwereta iwewe, ndiwo hakukweretesa vanhu. Ndava uri pazvitsidzo, you are basking on the glories and the blessings of God. Asi chii chawaita kezvinezvi? Mukadzi wawatanga naye ikezvinezvi wakumuona sekunge hachaiti. Haisi mhosva yako, kunonzi iko zvakatomboitika. Mazuva ana Moses ipo paya vasvika paShitimu, varume vose vatarisana neKenani. Kenani yajekera pamberi paya paShitimu, asi Kenani iri just inside. Gore riripo panguva yemasikati, shongwe yemoto panguva yeusiku, representing the presence of God. Asi varume vakabva vakafamba vakandotsvaka zvimwe zvimamai kunze kwaIsraeri. Ndo zviri kuitika mukati mamazuva okupedzisira ano. Joshorina wazoshanda, Jehovha vakuropafadza, mari yatovapo. Wasiyana namazuva akare awaiti kana ukafona unocheka balance. Ndava mari yakanga isingakwani. Ikazvinezvi mari yavapo, airtime wana yakawanda, mari yawanda. Wakuchishobora mukadzi weujaya hwako. Ndava wazokora. Kuri kunzi naJehovha, handikangamwi mukadzi weujaya hwako. Dzokera kumukadzi weujaya hwako. Usabva pane zvinodiwa naMwari. Tarira iwewe murume, kudhara waiyemurika uri munhu anotya Mwari. Sangano ukamira vanhu ukataura vanhu vainzwa. Asi wakazokora zvaJehovha hauchina kana basa nazvo. Cherekedza pari kunzi pana 1 Corinthians chapter 10 verse 6. Izvi zvavana vaIsraeri zvakanyorwa kuti tidzidzemo. 458 great controversy mai waiti vachinyora vanoti rwendo rwaIsraeri rwakapiwa kwatiri isusu vana vaMwari kuti iko tidzidze ticherekedze, nekuti namazuva akupedzisira rwendo rwaIsraeri rwaakafamba narwo ndo rwatichafambawo narwo. Pandivhundutsa ndipapa varume apa pekuti washinga here kusiya your own marriage uchitsvaka zvimamai zvekuFiristia. Makande yeyi imhaka yekuti wava nemari. Saka Jehovha ozvidemba here kuti ndakazokuropafadzirei? Charuma uya utaure nana mai. Pana na mai vakawanda vanga varimo mukati meIjipita
vakatobudawo pakabuda vamwe vachiti tinosvika kupi tinosvika kenani but mukati menzira havana kusvika kenani kuna nababa vakawanda vakabuda mukati meijipita vaine mufaro mukati memwoyo yavo vachiti taakuenda kukenani kunyika yakazara uchi nomukaka but havana kukusvika kukenani kune mayuthi akawanda akatosimukawo achitobvawo ijipita vachienda kukenani vachiti takunoenda kukenani kunyika ichipikirwa asi havana kukusvika kukenani kwacho teererai munzwe vana vamwari zvinhu zvakavatadzisa kusvika zvinhu zvamwari zvaakavaitira but vakarasha mwari mukati menzira teererai munzwe vana vamwari zvakatadzisa vamwe vanhu kusvika kukenani zvichatitadzisawo isu kusvika kukenani nekumusoro kudenga zvatakaitirwa namwari zvakanaka kana dziri dzimota dzatakapiwa namwari kana dziri dzimba dzatakapiwa namwari kana iri njere dzatakapiwa namwari dzichatitadzisa kusvika kudenga teererai munzwe vana vamwari mwari vatiitire zvakanaka zvavari kutipa iko zvino mwari zvinotibatsiridza kuti tigone kuponeswa ko nhai mhai maakurashika papi pamanga muri muyuthi maienda wani kumakrusade maienda wani kumawitnessing kuprayer band manga musingashayiki but iko zvino maroorwa mazokora kana kunamata mwari hamuchadi panotaurwa zvemakrusade hamuwaniki nemhaka yei mhai mazokora madii kutendeuka muchiri mupenyu tive netariro yekuenda kumusha mwari vatibatsire mwari vatiitire zvakanaka pamwe manga muchiri mutete mhai hama dzaisvika pamba wani vana vamunini vaisununguka vakoma venyu vaisununguka but iko zvino mazuva akazimba zihombe makutovaona sevanonetsa mavana mafuta mhai madii kudzokera panzira yajehovha tapfuurira negwendo kuenda kukenani mwari vatiitire zvakanaka mayuthi zvamanga makanaka wani ko mapfekero ayabvepi mazokora mwari vatibatsire vana vamwari mwari vatiitire zvakanaka Now, vana vaIsraeri vachibuda muIjipita vanobuda ivo nevana vavo nemadzimai avo nengombe dzavo nezvifuyo zvavo zvese but there's a group rakatevera richiti nesuwo tinoenda uko vamwe vaIjipita vakati rega tingoteverawozve sezvo vanga vari vanhu vanga vari kunakirwa nezvavari kuona. Now this group proved later to be a challenge than a benefit. Vanhu vachifamba vaiti pamwe tawedzera manpower tawedzera defense system kuti tine vanhu vakawanda now panotaurwa nyaya yenyama vanotanga rwiyo rwenyama vana vaIjipita vanodairira vana vaIsraeri. Now rega ndimbotaura nemayuthi manguva inoi inzwai vafana problem imi hamunayo you are forgetting to honor Christ in the choice of associates. Tumwe tuhunu twamakuita sanditwe kwedu ndetekavazukuru veIjipita vari kuimba toungira Joshua uri kukodzwa nenyaya dzisiri dzako mhaniwe pawaikura iwewe waiziva mai vachitambura kukuwanira mari yeschool fees mai vaimukira kuseni vachinotengesa mavheji mani baba vachipera bhutsu kuti vatsvagire iwewe dzako dzechikoro zvino zvawane tumari wambowatengero kana peya imwe here panotaurwa nyaya dzevabereki unoita unganherera uri kuchechi iwe uchiti ina handina nemhaka yei you are ashamed of the very parents that gave birth to you. Joshua unowakora noti wane mafuta mani mafana imimi kudhara maiti mukapinda muchechi maifamba muchiimba walk circumspectly the master demands muchifamba with reverence and authority in the church. Problem yavako maakufunga kuti maakuziva maakufunga kuti you are accustomed to the ways of the Lord maakutora mwari kunga mufesi wenyu to the extent yekuti pachechi hamusisina nereverence. Munhu akasataura tumastatement twenyika tunonakidza munoti anga asina chingwa hamuchateereri shoko ramwari maakutevera tunyaya twenyika ukangonzwa kastatement kataurwa wotinoti aiwa uyu munhu anga ruparidza zvakanaka but panotaurwa kunzi thus says the Lord hamuchapadi mani. Jesu achitaura nasatani unopindura achiti it is written anoti thus says the Lord anoti because the Bible says but the problem chechi yazara nemayuthi anoti this is my opinion mafungiro angu ekuti nemhaka yeizvozvo tarasa mwari akati sika Joshuruni wazokora akodzwa nei we assume to know more than the God who created us but takutaura takushandisa njere dzedu not dzamwari akati gavhena ngatitendeuke vana vamwari mwari asati ataura kuti Joshuruni wazokora. Now teerera chechi yamwari teerera ukaverenga mumwe musikana achitsanangura anoti God has called us from the world. He has separated us from the world using the mighty cleaver
of truth. Saka Mwari akadana Jeshurini anova chechi yanasi. Kuti patiri kuenda Kenani. Kune dzimwe ndudzi dzatichasangana nadzo. Ngatisadzidza kuita zvendudzi idzo. Kana zvafamba zvakanaka ivo ngavadzidze zvedu. Zvichinaka tipinde navo Kenani. Ndosaka 28 ka dzaMateo anoti vakomana ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Saka chinda ina izvozvo chakundinetsa nhasi naiwe chechi yanhasi ko wakura seiko nhasi zvokukanganwa misheni yaMwari ukaverenga Christ object lesson musikana anoti God calls us for a particular duty in the service of his vineyard, but ukaverenga achidzika musikana anoti but if we fail to cooperate with God on earth we will never cooperate with him in heaven. Therefore it is safe that we should never go to heaven. Terera Israel yakaramba kucooperate along the way. Mwari akati zvinozondinetsa kana baba Kenani. Saka zviri nani vafire munzira. Terera vanhu vaMwari. God has ordained this church that the gospel might be preached. But to my surprise, the church that has been ordained seems as if it is majoring upon the minors. Kotarasa kutenda kwa kare. Mwarati dana tiparitse evangeli. Isu tiri busy kurwidzana pachedu. The church has become a house that is full of robbers and thieves. When the church should be filled with the saints that go to heaven. Ko church yanhasi wazokora sei zokura shamwari. Kare mahali papathfinder namaadventure angaina ma-activities ayatrena kukura muna Mwari. Where are the activities of today? Church makora makanganwa Mwari. We had pastors who were filled by the Spirit of God. Mapenzi akasika pa church vayanamatira mweya uchibuda konhasi mapenzi akasika sei muchituma madhikoni kuvadzinga tarasha Mwari takora tikamukanganwa. Where is the Spirit yakatibatsira pataiva vatete? When politicians are fighting and killing each other, to my surprise, the church is fighting and killing each other. Tazokora, tava nemafuta. What is the mission of the church today? Rawa rawa Babylon. People need to move out, but the church is asleep. Ministers are failing to arouse them because they themselves they are asleep. Sleeping ministers preaching to a sleeping church. Where are the preachers who are not asleep? Tazokora, tava nemafuta. We had deacons that made sure that order should be found in the church. But people discuss even things that are ungodly. Mukati me church yaman. Rastafarians would remove their heads entering into the church. But the youth of today can chew gum in the presence of the Lord. Takora, tavana mafuta. What is the mission of this church? God is calling for a particular people. Vanurangarira kwavakabva. Iwe uri kukanganwa herewe time yamadhaki ages man. Mwari achitichengetedza makomba. Mwari achitichengetedza makomo. Kanganwa wakanganwa sei mani. Vanhu vachirarama nezvinhu zvisingararamisi. But God was with them. And the church has order now. Saka musikana anopopota varume tichinamata. Achiti if we are not going to accomplish this work in the time of peace, we are forced to accomplish it in the times of hardships and trials. Tikasazviita paine peace. Tichazviita panguva yokumanikidzwa. Takangana tava nemafuta. Hamazinodikana. God is calling for you. God is calling for me. Ukaverenga bhuku inonzi Why Revival Tarries yakanyogona muchinda anonzi Leonard Ravenhill anoti the sins of this church today will be purged upon the ministers of today. Where are the ministers who are filled by the Spirit of God? Where are the congregations vaigara muchurch kana baptism isati yapfuura? They would never go to lunch. But today some go to lunch, some go to baptism. Where is the Spirit of old? Takangana tava nemafuta. God is calling for you munhu waMwari. God is calling for me. Mwari ari kuchema. Time is normal. 13 verse 11 ndivaroma. Varume vanguva yekumuka pahope. Zuva rokuponeswa rava pedu kudarika zuva ratakatanga kutenda naro. Inga akaimba on hymn number 5 mukomani achiti varume tava pedo nekumusha.
kwava kufadza kutondera. We are closer than we first believe. But like Jeshurun, tikaramba takakora, ngatichenjere kusapinda Kenani. Chidiso changu hama yangu, kuti tipinde Kenani. God has blessed us to bless others. Iwe Mwari haana need yekukora mani, zvakukodza ndiye akupa. Saka Mwari haana nguva yekukumbira, ndo saka 50 dzamapisa remabarume dzichiti dai ndaiva nenzara ndaimbokubvunza ine. Handipinde mubucha mundotenga nyama ine. God does not do that. Handiverenge mombe dziri mudanga, ndoverenga makomo akazara nemombe. God is not suffering. Oh, haana vakusi kuti apererwa kukudana. God knows if he calls you, in the process of coming, you'll be transformed and become more like him. Where is that spirit? Yakati visakari. Takora, taba nemafuta. Ndoda tipinde panguva yekunamata. Panguva dzino hama dzinodikanwa. Handizivi kwaunondinzwa uri. Pamwe uri kumba. Pamwe uri munzira. Asi ndongoda kutaura newe shamwari. Hauna kukora here. Hauna here shamwari. Textbook rejiyo unaro. Rebhayo rekemu unaro. Asi kotala hauna. Usadaro shamwari. Usadaro shamwari. Wakora. Mama buke ayesa ayi munawo ye aka munawo wani. Kusimu sina Bible. Munorida mufoni. Mukabirwa foni moti mabirwa foni amuna ubirwa Bible makora mama. It is time. Yaba nguva. Ngoza makusika kuchechi dzanzadzi yangu. Riri exam unosika na half 7. Asaba school unosika yapera. Hauna ukora here. Hauna here shamani. Vana vari kumhanya muchechi pamberi paMwari. Takora. Taba nemafuta. Chidiso changu hama dzinodikana. Kuti tirege kukora. Tigokanganwa Mwari. Kora asirangarira Mwari. Nokuti ndiye akatipa. Our eyes are closed and our heads are bowed. Katina matei. Tokutendai Mwari namponesi. Nenguva yamatipa. Idi Mwari tiregererewo takora. Idi shuwa Mwari takora takukanganwai. Tarisaipo dzimba dzatinogara nechechi dzatinopinda. Mwari takukanganwai. Mwari imbwa dzedu dzinodya zviri nani kudarika tithe yatinokudzorerai. Takora. Mota dzedu Mwari hadzipindi vamwe vanhu dzinopinda isu. Asi nherera neshirikadzi dzinofana kuponera imomo. Mwari takora. Tiregerereyo. Maita enyu mutsausati wavharwa. Maisa mharidzo yanasi. Kuti dana kuti tiregedze kukora. Chitibatsiraibo Mwari. Atichadi tava kuda kudzoka kwamuri. If we fail to cooperate today, heaven will never enter. Therefore we repent kuti tidzoke kwamuri. Chitiitiraivo zvakanaka. Mutikomborere. Navarume vamashandisa vasukei muvarongedze pakanaka. Ndizvo mangwana mugovashandisa. Piri nerikudzo ngazidzorwe kwamuri Mwari nemhaka yekuti zvakakufanirai. Kuburikidza naKristu Jesu inyenye ino ropa rakabvinza paKalvari. Tichiti Dinodari mire moto rakapenyera wachene rakaita wadenenga nekushinga mudambudzo uripi kumweya tenzi wakashingisa Abraham wakafawisa Paura wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipo yerenasi rakapenyesa Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tidirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tidirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apo
apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzitonderanyi kare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo